Saka dzakasiyana here nhengo dzevanhu? Dzakasiyana. Kuti wakareba so tupenzero kuti chikapinda so chingobaya chichikucha zvokuti ndorwadziwa. Kwete wobvuzidza zvokuti zvinoita kuti ndifara mhepo yese yayi. Zvokuti iseke ndihombe ndoida. Yakakora yayi. Yanda kana kakata kafupi ngakakore. Kwete nete nete yakana. Tete kwatova koma. Iti kana anobvu. Ndisabachina vamwe vahura achirwa. Kuti dzakasiyana mboredzi. Okay. Apa wobvu dzakanaka nje munhu asina mari ndobvu. Ko panhengo dzevakadzi pakamira sei? Wakadzi wane nhengo dzakasiyana here? Vakadzi vane dzakasiyana futi. Kati tisingataye zvematinji tisaze kumamirira adzo idzi mavhiya. Pane mwana kadiki katete kangoreba kanonzi kapeshoswa. Yanditi. Kwete mwana kakashurukepwa kanenge kakafuta kudai kagomode. Kwete ane rusero. Rusero noruivi. Ndoro mwana kakangofara kudai. Iro. Okay. Saka zvakasiyana mai. Saka unoti kana vane rusero variko vane kachuru variko vane kapeshoswa kakombo ke mebwe. Zvemagara zvika pane vamwe vari manda ane magaro makuru. Vanhu mada andimaziva nhamba yevarume vakawanda ane magaro. Asi manje vamwe vanoti voisi magara tadi toda kuti tete magara ava vamwe agona kumangesa magara. Okay. Zvakuti kana ukakwesha muchisaga kudai ukadira mvura yoyerera pane mupata unozona mumwe akati amutanga usichena mukoto weso. Taura chinzwe mune ndine mweshamwari yangu yandofamba nayo so nemazigara akadai kudai kunga mananga kure zvokuti akapfeka skinjini rinozika rinoona pakati waiti kunga manazo washoko munenge mupata momo kuti pane zvinoungana saka mvura yazonyanyi kudi saka mwarume anozviziva zvokuti magara yanowai. Okay. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano patichikachi MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So chirongwa chedu hachisi kumira ende hatisi kumira kupfurira nacho mberi touchline hour apo patinenge tichisangana nevasikana vedu vanotengesa bonde mastreet imomo. Saka so nhasi tadzoka zvakare nacho chirongwa ichochi. Sekurudzira yatinokurudzira mazuva ese kuti patinotanga chirongwa ichi achionekwe nemwana ari pasi pe18 years uye zvakare achionekwe nevanyarikani wari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko anotaurwa pano tapota muri yeZimbabwe. So thank you very much nekutsigira chirongwa chedu. Right, takukwanisa kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Right, mama makadi? Tinofara makadi yenyu? Tinofara yedu. Aiwa tinofara. Murimo here mundima? Aiwa mundima tirimo tikumbochovha tirimo mundima. Aiwa tirimo. Muri kutorowa basa? Tikurowa basa. Pakaipa mabasa acho hakuna. Hakuna mabasa here? Hakuna mawana. Handitika? Saka tikatodai tichionawo mari dzekungowana pachena. Saka tiudzei tinzwe kuti imimi gazita rega itisiyane naro. Munomira patouchline, munoita sei? Munozvifambisa sei? Muri patouchline here? Ya, isi muri patouchline. Tinopinda futi nemamba wangu. Okay. Tonayungwa futi tiri mudzimba kana kutongodiwa kana murodi. Okay. Nekuti akajara nemafekero atinenge takaita munhu anotongoona kuti ava ndo vanhu vacho. Okay. Imi munoshandira kupi? Indoshandira paGlenview wana. Okay. Yeah. Saka imi munoita sei? Munobhadharisa mari short time, munokechesa mari, zvinofamba sei paipa? Haninyatso kuzvinzwisisa. Okay, maitira tinotende kuti kana munhu achinge auya achiti imari, voonetasa munhu autaura nekuti munhu yakamira sei. Okay. Pane munhu kuti unototi ndingati 5 apa inobuda short time. Kwete mwe kuti unofana kuti $1 ndiro nitobuda kana kuti 50 cents chaiyo. Chinda kuti nhamo yako yakamira sei. Okay. Saka dzimwe mari kuda kutedzera kuti rega ndipo yakawanda iwe une nhamo yako unobva kusana sendi. Okay. Chinorara nenzara kumba. Saka unotora mari ndira nezvauriwo. Okay. Kuti munhu waunenge waona kuti munhu akaita sei. Okay. Ndo zvamunoita. Zvatinoita But mimi ndichikutarisai kama mama muri kuita mama munhu wechikuru kaimi. Ya ndizvo zvito. Makore atifambei. Andiri. Ya. Saka basa iri maritanga makura kudai iri kana makatobva naro kudara? Basa ndakatanga kudhara ndakatanga ndiri mudiki. Okay. Ndakatanga ndiri mudiki.
Kuti anatobvozopinda kana namba macho. Amuna mbobvira mapinda mba? Handina bvira napinda mba. Ngei. Ndangotanga ndi kuchikoro kudana maticha pachikoro. Ndikatombomiswa chikoro shinzi mwana yanisa pachikoro. Saka abva mana angosiya chikoro ndichazogara na tita wangu kuno kwaRarare ndamubva ndangotanga kungoita izvo. Tita wakasvika pakundiziga pamadadana nemurume wawo. Saka handiri munhu akangotanga chihure zvekuti ndakamboda kuti kuti ndinge ndofambidzana nemunhu. Handizvikwanisi. Ndachangoita mari chete panguva iyo. Okay. Saka zvekupinda mumba izvi hazvonditsi. Ndiri kuona vakadzi vanhu vazhinji vanotitikumbira munyu. Isi ndinobva kumabva. Saka tinoona kuti zvikoro zvazvo zvinenge zvototinetsa izvi. Okay. Saka imimi hamutomborina problem yekuti munoda kundokumbira chinhu kumba kwemunhu? Aiwa handikumbiri. Handikumbiri kana kutongoti ndichitongoda pangu pacho ndotovingwa ndiri mumba. Kutongozi uriko here kumba ndototi ndiri kuuya. Kana wepamanengizo chaiwo vanongotouya mba mangu chero pandinoruja chapi chapo. Rendo chaiwo handitobhadhari ndi. Musadaro? Ashuwa. Munodana nalendo? Anongoti pese rotopinda unzwa mukazi baba buda vaenda kwawanovaka kuya nengari mumba mangu. Okay. All right. Saka imimi muchiri kupisa. Saka mune wana here? Mwana ndinaye mumwe chete. Makaita wana? Ndine wana mukomana. All right. Makangoita mwana vamatosarudza ine mukati munongomuchengeta mega? Mwana anochengeta nababa vakati wandei anenge baba nababa vatatu vanochengeta mwana. Saka ndiyesu zababa mwana chaiwo. Asi vamwe vese vandongoti ndakambosangana navo saka ndingoti mwana wako chiita kuti mundiwane zvinhu zvakawanda. Okay. Saka mwana wana anochengetwa nana baba wakawanda? Ko wakaenda kuma-DNA? Hapana anofunga izvozvo. Mumwe nemumwe paari anongoti ndini baba vomwana. Ende hapana anoziva kuti ndine vamwe vanhu vandoti baba pane mwana. Iye anotoziva kuti pakasvika ava ndo baba vake wakasvika ndo baba vake. Ndakatomuudza kuti mwana wangu tiutsvaga kurarama baba vako ndiava. Asi kana akarara sinyoro wasvika pano unongoti baba. Zvakaoma. All right. Tinotenda. Saka imi muchimbotitaurirawo mubasa menyu kuti kubva pamakatanga makamira sei muindastry yekutengesa bonde? Nokuti kubva patakatanga muindastry makanaka mungoda munhu akati ngwarirei. Ziva zvakafambira ukada kubvunza mumwe kuti muri patachira nepepe. Shamwari imari toita mari mwana kukuziva kuti shamwari mari yakazara nhasi kune mari Friday vanhu vatambira vemaindastry vaya ngatiti $5. Iye achitora mapondo aisa mumwe achiti kana munhu yapaunonzi iti 5. Iwe chingoti $5 uchisiwa akaipa ndiri kuti pondo ndichikumba achienda nawo. Saka waona mukakusendesana na sendi. Kuti newe chiti ndanzi mari yakati. Iwe chingoziva kuti wabudirire mumba mako. Handimaona. Saka isi pese mari isita masini yaka. Tozamu kuti pana pamwe mwana anokuti pondo pana tikumuzenga pabhesi. Mari ngaite 5. Tichitora dzema madhora 50 ya madhora chidi. Muchitora takanyarara. Saka munotomborongana kutoti munhu anenge auya panapa tiri kumuti isisu munotomborongana semese vanenge vari patachiraini kuti nhasi $5 munhu akauya $5 titoziva kuti tikaona vakapisa toziva $5 ndikaona anenge achida kana kuti kunorara nemusikana uyu anoti shamwari ndiani wako kuti amufana wangu tine vafana pamabasa apo vana sisi vebasa variko saka amufana wangu shamwari ndine 10 anda rinorara ndoziva kuti ndikabvisa 5 kasamamwe kamuti ndana munhu ne5 anti ndanai toshamwari munhu haana mari ane $5 shamwari munhu nhasi wasora nayewe ndani munhu iye ndachifara enderesa 5 momwe. Right. Saka imimi semasenior magara muchibasa ichi. Toziya kuti hamuna mbobvira mapinda mumba. Handina. Saka chiri kunyanya kufarira varume chii mazuva ano chiri kunyanya kufarira varume kuti vange vachiuya kwamuri? Varume vakawanda senguva mwe atombosangana nawo unoziva kuti ini mukadzi wangu hadi bonde. Anongoti ukangorara naye kamwe chete usiku toti zvatokwana kana kutopedza 1 wiki asingatobviri kana kugumwa. Saka ivi varume anoda munhu anongoti zvanoda munhu panguva iyi atingoda isi totovata takashama tasina hembe dzesedzi. Zvoti kana murume unoti muti tikagumba kudai kana kuona kunonokera kuti andifara kuti kufika mukomba kwangu hakuna izvozvo ndauda kuti hamunyarema munhu mukuru sekuru vanhingi miso todaiwo saka isi kuti hatina kuti sekuru vani totobata munhu tomuti musi kuti 16 kana tiwo nemudhara wangu ndeitomuti ndimega baba nemutipo nchidetemba izvokunyepa chero asingagoni nditochemerera nhema chedzo nditochemerera nhema kuti mari ndobudai mwonzi shuwa ndikutogona here ndotondipa saka baba ndakatomboenda navo vamwe nemazichende makuru akadai kakadai kari pakati pachende kadikidiki kakadai mwana ndakati ndavabata kudai nchidai nababa vakafara kanzi ndakatambwa nevakadzi vatatu vese achiti handigoni kati nanhasi ndifonai kuti munipa mari yemara handiziva havagoni baba muchichemerera? Ndichichemerera aindochemerera plus kuna mwarume kuti sezvakaita ini nangu machangu isingarei vamwe indoda murume anogeza anenge akangochena uye arisimati kuti murume akangochena wokuti uyu hapana mwa munhu kuti
asvibirwa ndapo kuwata kuti kwari kunde anopondwa. Saka anoti nei mimi pamba penyu pakamira sei ndikubva kure mabhazi apera ndoenda nemba kwangu. Pane mwe kuti anozongorora nekuti ndoita sei ndosita sindamusema iye anenge ari munhu ane utunhuhwira wake. Iye ndio munhu andotoda kuti chero ane dhora chero asina ana mari ndomuda kuti amwe ane mari yakawanda asachinwa mukana akada kuti baby utange munga meno. Saka anoona zvakasiyana. Kozoti amwe arume ipapa zvinhu zvarume zvakati siyaniwo. Saka dzakasiyana here nhengo dzevanhu? Dzakasiyana. Kuti wakareba so tupenzero kuti chikapinda so chichingobaya baya chichikucha zvokuti ndorwadziwa kweta ubvudzi yadza zvokuti zvinoita kuti ndifara mhepo yese yayi zoti isenge ndihombe ndoida yakakora yayi yandiyanda kana kakata kafupi ngakakore kuti nete nete akana tete kwatoba koma ini kana ane hobvu ndisamchina vamwe hauri achirwa kuti dzakasiyana mborezi. Apa hobvu dzakanaka che munhu asina mari ndobvunza. Pane vakadzi vanhu checho ari muZimba ane murume wake truck driver anopomara asandoti garden nepo achitopinda uya kuhobvu idzi. Wanenge achiteera hobvu idzo dzakakora mandiudza zvimwe shuwa zvakasiyana zvo. Inini kakanyanda nemunhomba wamwe akatanga kubvunza zipeke ndotasati kakamhira zvo ndida hombe idzodzidzo kuti hobvu idzodzidzo. Saka mukaona kari kadiki saka zvinge zvichinzi munhu ane kadora kana ari kadiki nekuti kasika kupedza kana kutoita zvezvo kuti akasike pane actions ndoti akadiga kurumidza apedzi. Munoita sei kuti akasike kutunda? Kana unoti kana wakarara nepepa wokumaniza kudai uchisunga zasi kwako dai sunga manje kakakaniso takasungike kaka uchingobata machende ewe anoti kako kana ukasunga kana kari pakati nepakati ka saka zvibatsiri manje chokasunga ndondokora ndiwe. Alright. Okay. Saka pakaipa. Pakaoma shuwa. Alright. Saka vanhukadzi vanotoda hombe dziya. Vanhukadzi vanoda hombe. Plus toenda futi pahombe idzodzi. Ndozo vamwe vachibvunza kana maredhiyo mutanzi dzinoita ndedzipi hombe here kana kuti diki here. Asi ni chatotanga kuti zvakafanana nemota tikadzimisa apa. Choti ngatingoti Honda Fit irapo. Apa pane gonyeta apa long nose. Tauda madriver echunhu. Nekuti mumwe anenge ane hombe anomota hombe asi kuti driver ari agoni uya ndoneka dika sachifamba zvakanaka. Saka mudriver wechunhu ndo ada kuonekwa pazvinhu izvi. Mwana azozombe chero kuti ndinge wawirwa kutsikirwa kuti undokwara muchesi unowakangodzitsa kuti umusumuzire akamana kubva kushoka kukwira newe kunosvika muhuro umusumuzira semana asi hombe iri pasi haana chanoziva nehombe yacho. Haasi kugona kuishandisa. Haishandisi zvakanaka. Saka ituti kuti madriver ezvombo izvi kana ukanzi kuti driver webhazi iwe usingagoni kufamba naro umwe bhazi yangu ihombe rakakura chete aune kamota kadiki asi driver ndiye akudiwa experience yemwe. Kune mwana ndiyo nekadiki asi kadiki achiziva zvanditi akabaya makona akadi kadzoka nepakati akaenda nekoko zvinenge kungowira kungobaya panhu pamwe zvokuti ndichati singena hangu hanya imwe ndotomudza chema zvakuita zvino handizvifari nditovanisa kubvunza munhu ndosati asi muri mangomba munhu ari kupfuura saka ndotomudza kuti chema tsumukira apa isachiuno chako ichi ngaisaenda apa ichi apa pega apa pafana kusangana. Alright. Ko aibombosangana here nevamwe vanoti inini handisi kuda kuita ipo chaipo ndoda kuita uko kunobuda netsvina? Aiwa variko vakawanda. Ngatimbosangana nemunhu akadonda akazoti akanti kotama so ndandazokotama kudai saka akabvotanga achita naiko chaiko kuzasu handione yakwizwa yakunobaya kunongonda kurwadza ngati naiwe zvanzi ava ndokuwedzera mari ndakabva kushingira ndione ndakutobuda neropa asi mari yakanga andipa yoyo ndakaramba nayo kachidzosa mari yangu une zvandaita hazvisi zvawako ndikati aiwa shamwari zvawatoita izvi ndikuda ndikusungisa anga andipa 50 ndikatoramba ne 50 iyo ndakanda kuti ndakutobuda panda ndo handikuwara ndopaipa munhu amwe achizongoita tsvina dzichingobuda dzega pepe vanenge ajaira kuitwa neikoko. Alright. Asi iwe ukaitwa neikoko uko kunobuda netsvina uko zvinenge zvichinaka here? Aiwa hazvinaki zvinonakira varume hazvinaki zvinosinga hazvitombonaka kana ndorwadza ndorwadza kuti kune vana vachishingirira. Alright. Saka iwo vanozviita ava mungava mune ruzivo here kuti ngei achisiya panoitwa chaipo achida kuita vanhu vanenge vakajaira kurara varume ega ega saka achanakirwa nekumberi kwomukadzi mberi kwomukadzi akuchanaka saka vanhu vakajara kukotamisana vaya kunyanyanya vanenge vabva mumajere vaya saka vakazouya kuZimba vakuda mwari nekuti andani kumashure mwana tichangati kuza shamwari ndira kumashure iwo kana vachida woenda naye mwana zokuti by force manje zvokuti mwana ndikubudisira banga kuti shamwari uye siya vanogona kuti andi kuseri kwobva masvika ko hakuna hauchaonekana malaitsi kana radio zvinoti hauchazinzwa wakuri wakungoitwa zvese zvese pamwe pacho ndotomupa mari wozonza iwe shamwari dzosa mari yangu ndenda kubatisa ndada kuenda ndakubatisa mari yangu 10 dollars yachindipa iye anga atokupa chindeye basi
Saka kana kutoti aisi ega kana akaona chikurusa chipinda kana muloji chipinda anoverenga kuti wapinda kangani anenge akamira pachipita fuja achita songa pane munhu wakamirira ozongo kutora kuti ati bodai panotora mari yese mazhava anenge atoziva kutoti kupinda kongochiita kongochigadzira mari munosangana navanhu ivavo tosangana navanhu ivavo inga zvakaoma. Alright, saka basa renyu ritori nedzimwe njodzi dzakatoshata. Ambasa njodzi dzirimo zvakanyanyisa dzirimo zvokuti munhu anotorerwa mari kana kuti ndingakuti pane imwe kwatakambosangana nangu baba so tikabvawa vakati chanzi ndoda vakadzi 3 kunorara navo. Saka takapinda ini nemafriends angu 2 mumotikari mavo zvikanzi handei pane kuleji kwandinoenda kwandinowanza kusunuka ndiri hakuna matsotsi ndi pano pandakajaira maloji enyu masikana maona ndipondesa. Saka takapinzwa mumotikari navo baya tafamba navo nemota ndobva paka pasango zvikanzi ndafunga kuti ndatadza kufamba mbura yangu yakanyanya kumira saka ngandimborara nemitiri panapa then tozopfuura toenda night kuloji vatararwa nesu baba vanga vatipa mari dzedu zvikanzi kudzai mari dzenyu tione ndoda kuti ndikupe yakabatana 100 titapama 2020 ndangokupa 100 muita plani mberi tobva tapa ma 2020 zvikanzi vasikana mota vangu tangu baya muzasi memota maybe mesering zvikanzi mota yangu iyi bude mupushe mota bhusu dzirimo nemahandibag nemafoni takupusha mota kungodai mota hutu ausati pakati petara musadaro usiku kuma 1 motikari yaenda nemafoni nemahandibag ese baba atotidza tikasha todii tikamhanya tikuda murodhi tawanenge tatwa mumakuva achazivi zvekuti takatozoritsika taona malaitsi imwe mota yako vatamira pakati takasimudza maoko kudai akatombosvika kati vanhu tikati vanhu saka izvozvo zvakaoma ndezvimwe zvacho zvekuti vemota ava vanonesa kuti kungopinda mudzimotikari umu zvoda munhu wakamboiti tema nemadhiri nawo akaziva nemota yake kati ashanhasi nemota nowamujaira kwete ungowamba nekungoti handei saka ndozvimwe zvacho izvozvo. Alright, ngatimbotarisei nini ndanzwa muchitaura kuti akakutorai muri 3 mapinda muloji muya munoita sei bonde muri mese zvatindatomisa hembe tese vasikana iye anenge asina kupfeka saka wanenge achirana naye anenge ari pakati apa uye anenge ari kuuya kana kuti mumwe mune makamera saka iye panenge achirana naye munhu achidai mumwe anenge achipinza achibata machenda iye murume anenge achisawa futi rumwe rukwake matinji umwe mukadzi ari pasaidu saka uye kana akunzwa kudawo mune muchingodi wobva pachipinda pachichinjana uye anga achirarwa uye asita apedza achiuya achibatawo pida mumitsiri mese svika ese akupedza mese makadaro. Saka munenge makapfeka anenge akapfeka here kondomu muno anenge akapfeka saka pamune makapfeka kuti munobvunzwa mari kunzi iye kana achida zvisina kupfekwa iwo kana uchida zvisinawo unosingada sinochida mari ndizvozvo mari ndo pananyaya zvichanzi ari kupfeka ndikupa 10 asi kupfeka ndikupa 50 pamwe pacho ndinoti aya mapundo akachena asi unongoti hamene ndozozviona unongopiwa 50 iyo usvika chikafanhu zvako kumba kana wazorwara unaona potanga sai zvinezvi tine chipatara chedu chiri kumbare seshako saka ndikwazoti kana waona kabundi kaona uri wemanya ikoko. Saka mune basa alright. Saka pazvirwere zvepabonde pane zvirwere zvakafanana nezvipi zvinonyanya kuwira vasikana wepatachilaina? Zvirwere zvepabonde panooneka ma-STI zvirwere zvekuzasizvi zvemasiki anogona kuwanika ipapo zvirwere zve-HIV zvinouya futi saka tingoti ipapa pazvirwere zvepabonde izvi ndo imwe riski yakanyanya iyoyo nekuti ipapa munhu asina kunyanya kujairana naye kuti plus isika tiri kubasa kuti tototi totorama nyasha kuti kazhinji kacho kuti ngoputikirwa mumwe murume anototi ndochika kufa ndipfekedze ndipe ndipfeke ndega paanenge achipfeka kuti anenge achinyepa kupfeka ototsunya nekumuromo zviri paanongodai ruviri chatobvaruka chatokwira kuno upanozodai kuti wandiputitsira kunhu mara dzosa mari yangu watondipa chirwere ndiye mari ndimazvona saka tinoti isusu kana varume achipfeka makondomu totopfekedza tega handibvumbidzana ndamupfekedza kutanga kuisa ruoko rwake apa alright. Ndambonzwa regai ndikumbokudzosei pamashure mbichana ndambonzwa muchitaura nhau yenhengo dzevarume muchiti dzakasiyana pane hombe pane diki ko panhengo dzevakadzi pakamira sei? Wakadzi vane nhengo dzakasiyana vakadzi vane dzakasiyana futi kati tisingatari zvematinji tisazi mamiriro adzo idzi dzomavhiya pane mumwe anenge adikidiki katete kakangoreba kanonzi kapechoswa yanditi kwete amwe anenge kashurukepwa kanenge kakafuta kudai kagomore kwete ane rusero rusero noruivi ndorumwe rakangofara kudai iro saka zvakasiyana mai saka unoti kana vane rusero variko vane kachuru variko vane kapechoswa kakombo kemhembwe alright.
Saka zvine musiyano here pamunhurume kana achirara nevanhu uyu ane kapeche uswa uyu ane kamhembwe zvazvakasiyana here? Musiyano wazvo hauna kusiyana kumusoro kwa, hakuna chakasiyana. Tinoti pamaburi apa panenge pada kuti pagatigadzirwe. Kuna mwandi kungopinda kudai mvura zoti kutobuda mvura. Kuita vamwe kuti anenge achingoita kwakaoma zviripa kwakaoma. Saka ndo musiyano wazvakaitawo chete. Saka zviri normal ndezvipi? Munhukadzi anofanira kuita sei? Munhukadzi anofanira kakunyorowa kanofanira kuzovapo apa. Kwete kuti kuzamba wakaoma asi plus mvura dzedzedze hazidi kunyanya kuzobvazanyanya. Mvura dziri kubvazanyanya. Okay. Mvura dziri kunyanyisa. Kuti wadai woti nguva machakuya azvizodii. Alright. Saka munhu anenge aine mvura zvinogadzirisika here zviya kana ndo zvaanenge atori kana zvichinzi angodai so atotota ari kuti chopa chopa? Mvura dzinogadzirisika dziya. Dzinogadzirisika. Ndosaka mishona wamwe achipfeka malemoni. Okay. Lemoni rinodhodza mvura isiri. Alright. Kana soti yemagodo changoisa pakachira kudai kupfeka kudai. Unotoona inotonyorova kunge munhu aida kupiriti. Mvura dzese dzinobuda. Kasoti chaiye matombo ya. Zvekuti munhu anogara achitozviita here kana kuti akangozviita zvenguva yacho? Unongozviita kana kati makanda zvimwe 1 hour. Kana lemoni charongorimenya kudai utoripfekera uzongoripisa zvako. Ratosungara togadza zvakanaka. Okay. Pasina mishonga yemiti inozokwadzanisa makenza. Alright. Umwe mubvunzo futi wandoda kunzwisisa ndewekuti pavanhukadzi kune vamwe vane matinji, kune vamwe vasina. Matinji aya ane zvaanokuita here pabonde kana kuti ndiyei matinji pamunhukadzi? Zvinombobatsira chii pabonde? Matinji akanakira kuti murume anombona pakubatawo. Hazvizodi kungodai kunge pamupambare hazvino. Patoti akadai orokuwane pashandi chambira achidhodza dhonzwa kuti iye anzwa mafeelings. Iwo hazodi kunyanya kurembera zviya kuti ndo mamwe munozoona anonzi kana pakuzvara paya anoti mwana anoguma mwana achifaya. Saka matinji aya akaguma mwana anofa? Akaguma musoro womwana. Ndosa mwana anenge akadai. Saka hafaniri kuguma mwana musoro womwana. Ndosa mishona kana mukadzi achienda kupiriti iwo anombodzoka kuita madiki. Saka anenge achitsva. Saka akazonyanya kuda kuti dai mwana achibuda uko anokuwadza futi. Alright. Ko magaro toona vamwe varume vanoti tofarira vakadzi vane magaro nekuda kwekuti vamwe vakadzi vakutoita nemagaro emapiritsi. Zvemagaro izvi pane vamwe varume vanoda nemagaro makuru. Nhamba yevarume vakawanda ane magaro. Asi manje vamwe vanoti voisi magaro atadi toda kuti toite magaro aya. Vamwe agona kumangesa magaro aya. Zviya kuti kana ukakwesha muchisaga kudai ukadira mvura yoverera nemupatawo unozoona mumwe akati amutanga zichena mupoto weso. Taura chinzwi mune ndine mweshamwari yangu yandofamba nayo so nemazigara akadai kudai kunga mananga kudai zvekuti akapfeka skinjini rinozika unoona pakati waiti kunge manazo washoko munenge mupata momo kuti pane zvinoungana. Saka mvura yazonyanya kuti saka vamwe varume anozviziva zvekuti magara yanonwa. Saka ari pakati nepakati pane mamwe kuwedzera aya. Saka vanhu vakutora vane pressure nekuti kana sina magaro mumwe kana shaya mhene zaanowana ndi kuda magaro madoko here. Vamwe vozokonzera pakutotsvaga nemapiritsi aya nemajekiseni aya. Chinde akakura pamwe zvemanje pane mamwe kuti zvinoenda nemwiri wako akazokurore pamwe kuti mamwe oda aya zvotange makumbo akabayirirwa pamhodzi yene. Asi zvonyatso kuti atukisha manje zvozvida munhu agara ane mwiri wake. Alright. Muri senior zveshuwa. Saka pakashata. Alright. Aiwa tinotenda nekuti nekuda tinongonzwa vamwe vachiti wakadzi pane ndofungana nhasi wakadzi pressure yawachinayo. Vamwe vari kubaya majekiseni, vamwe vari kumwa mapiritsi ekuti waite magaro. Saka indaifungidzira pamagaro iyaya pane zvaanoita pabonde. Magara pazvanoita pabonde hapana. Asi vachingoaona achipfuura vachifambawo vanya. Kana ndisi totobvafunga pakuti pamwe deni nemagaro deni totobva zvifungwa zvemagaro izvi. Alright. Aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka muindustry umu tomboti nhasi kune umwe munhu ari kuda kupinda. Imi munomuti chimi? Munomuti basa rakanaka here kana rakashata? Vari kuda kupinda senge zvanowanzoti hangu kune vechidigiriko. Pane vamwe vanopinda vane ma19s anenge ane mwana wake mumwe chete unoti sipeyanitsa. Achida kupinda nongomuta kuti kana achingopinda unongo tiwo zvanenge angomudza nechekuti dai atsvaga munhu wake 1 fambizana naye. Usiyana nesu kuti ini chinonkazadzikama hapana pacharoro. Saka vanhu vechidiki vanenge vati akatsvaga munhu wake 1 angofambizana naye opindawo muzimba. Vopinda muzimba vechidiki zvosarira isu takabvira nazvo kare izvi. But umwe wacho anenge achitika pamwe makanaka
wari kuita mari chaneka nkuza kuti vachitika nechekuti kana vachiita basa irori ngavangopfeka mapepa ngavapfeka mapepa ndizvore mazana zviriko zvikoinezvi tikunzwa kuti kune Six the Blues akapinda here tikunzwa kuti inezvi kuna mwarume wekuti vari kuprodusa ropa takambosangana vanhu vakadaro Alright. Ropa rinenge richibva pai. Nekuti varume vanenge vaine siki yemudumbu. Saka siki yemudumbu iyaya anenge ari maronda, saka maronda awo zitaurwa. Saka urwa hwayo ukazokomba manje wakuchinja kuti ropa. Zvoti kana zviri mukondomu so zvita kunge oil so. Kunge oil yeblack. Saka munhu yekondomu ikabva rikati zvikakupinda handiziti zvinomupera sei. Saka kutodzirira kwagara kwakanguri kwakanaka. Ndozvoti kuna vanodzirira ndinoda mamwe mahuri anopfekeza varume makondomu mairi. Kana kuti anopfekeza murume kondomu iyo opfekawo rechikadzi. Andione zvine kudzira kwakanaka. Nekuti makondomu akasukwiza ega zvakatoshata mapepa ega adambuka. Wana anofanira kupfeka ene kondomu ngaripfeko riri wana. Woridhonza kunoko kuita kuti wozoridzosa paunozore rinenge rane space. Kuti urume unogara papi. Ukaripfekedza wakati ndii kudai paanongodai rinobva rati pa. Saka ukapfekedza kudai unobva wadhonza kamuromo kaya nokadhonza kudai ukadzosa pa kasira kakarembera kudai zvoti paanodai zvinodi unogara imomo inga zvakaoma. Saka imimi munombobudawo here muchitenderera kumbobuda kunzvimbo yamajaira kushandira muchimbobuda kunze muchimboenda ya tombobuda tomboenda kunana Makaha tomboenda kumazo kunana Jombo kumasasa tomboenda kunana Kadoma 18 totofamba nzvimbo dzakawanda. Alright. Motosvika kuya mobhuka marumu totosvika tobhuka marumu totofonerwa nevamwe nengu ariko zvatitakatienda kunzvimbo atendi tese tinosiya vamwe vatozofona kuti huyai kune mari kana kuti ivo kana pazara pachitika mari vandidzokai. Ko izvozvi tatarisana fodya yakutengeswa kuvarimi kwakamira sei? Kuvarimi fodya inooneka pati sofa tikunzwa chinzanzi varimi vakupuwa cheke kuti havachapuwi mari saka zvinonga zvichatinetsei nekuti varimi tatiza kuti pavaipuwa keshi taitora mari zvisingaiti. Saka varimi madhara zvinobva muchaizvo amweni vanga akapusa chikurangara shamwari yangu yatora mwe mudhara so angabva kurumbo ane fodya yake mudhara bvanza mudhara andipamba pangu mudhara yako naye muteksi naye paloji pamuguna vasvika paloji pepa mudhara haazivi kana ngoti topamusha pako pano papako anza andipapa inga wakawaka chaizvo ipo paloji svike naye mudhara weya bhegi remari rira paiyapuwa yake mudhara yakavata nangondirumba munhu aone imba manakira makati akati hapana pangazondisiya munhu achisiya imba yakadai mudhara ane hope semunhu anga apedza kuita basa rake kabhegi namo uye watopfuura neparisipini moendepi zvikanzi aiva mbotoda mbozorora vachazobuda kwati chainei akazoona onokerwa naye baba chibuda ikati lauda kirinaa ndibvunza komai muno mune hamuna mai muno baba chitobuda minde kumba paloji pa baba yakufenda kuti wamvura saka ndozvinhu zvatinoona kuti izvozvoka zvakazotatuturira basa manje zvakazokuurayirai basa kufodya ikoko zvakatooma zvakazosvika nekuvakuru nekunobva mari dzacho dzefodya kuti ndozvekuitika pa madhara kuenda kumba asisina mari kana kuti ivo mukuvarimiko tikaona kuti muri mane mari kuti chete vakomana ndi vanenge vakadyara dyarako tikaona asano budi ava ndo mukwasha wenyu iva ndakakuzikanwa nehama dzemukadzi ukati ava ndii budi ndiyanzvadzi munhu andifanira ndaona saka ari siriasi munhu wangu atondazama izvo hapana. Saka varimi vaya vanenge vatori serious zvekuda kutotora munhu zvekuto aiwa varimi pane vamwe vanotouya kudhorobha kana vafodya ibva vasina kokuti vanosvikira kana kupi vasina kuti hana basa rakambachena muno Harare ndizvozvo kutouya kunoza kana fodya ita ndoti Harare saka vanhu vakadai vakationa kudai chiti nawo mafuta ari kwaya vanenge vachiti vanotofara chaizvo saka titakuradza hama dzedu vanatiti havashai kupa bhawa ariyo ngaripo nina wamai anenge aripo saka amazizizipa aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka mashoko andoda kuti musiyire kumhuri yeZimbabwe tine vakadzi vari mudzimba kazhinji kacho. Mukadzi tine dambudziko revakadzi, mukadzi akanetsana nemurume kazhinji kacho anotanga kumadoro, anotanga kufunga kubhawa kuti nini ndikaenda kubhawa zvangu ndikandotengesa bonde ndinorarama. Wakadzi ivava munovati kudii kwavari nhasi? Pano umwe munhu arikutogona kana kutotadza kubata murume wake zvakanaka kuti inini shamari inini ndinogona kuenda totongoenda kubhawa totondodai. Vakadzi varumba panyaya yekuti wakanetsana nevarume wofunga nyaya yekubhawa yekuti denda ati hazvinhu zvangu ndega ndoona sezvisina kunaka. Kana manetsana mudzimba nditotifira kuti ndakarorwa ndakatira upenyu hwangu zvakanaka. Pana pandiri munhu wekubhawa but nditotoingwa nevakadzi vavanhu
nei murume wangu andinetsa pamwe pacho ndeichondisaurira saura ndogadzisa vanhu mudzimba to haiwa kuno ndakabva kukariba last week kunorodza mwana wapanekisidzo pedu ndanzi munondimirira tete baba vatotikumbira vana atete vangu inini vane godo nemba yangu saka imimi chinda mumirira musha wedu munonditorera moitora ndikatobhadhira ndikasvika panzvimbo handiti zvekuti ndomwadoro nditosvika ndakasunga dhuku yangu chena vatete muno mwari bhotoro reri aiwa ini ndinonamata kwamugodi ndotoziya ndikasa ndikadhakwa mwana achasachirambwa saka ndoita zvandendafambira saka vari mudzimba nditovati kana makona nevarume indai kuhama kunana tete kunana mbuya mogara pasi kana kuchechi kunana mai mufundisi kamuchinamata amai hone imba yangu yakada kudai mugadziswe dzimba dzenyu kuti dzimba dzakakosha vari kumashamwari edu akatiza mudzimba cho yakwatiriko asi zvine zvava kutodemba murume akasaka kana mukadzi wake zvakanaka vagere dzimba dzemugadziswa chete namai muchinamata mukaisa mwari mukati memba hapana chinombozonetsa nekuti pfuti yemuvengi kunamata satani anokundwa neshoko ramwari nekuti mwari akamira papimba pakati pako newe nemurume wako hapana murume pano kubatira banga kuzokubaya kana kuti mwana cheche hakudzorori kana kukuru vachibhakira kuzoti vana vakuru vaona mai inya kuti mune musina mwari samai kuyanana nebhaibheri isu tinomwari robva titi pane patotonamata futi kuti mwari we ndinoda kubuda una ndidzoko ndiri mupenyu vamwe vari kuba nemapanga vamwe vari kunzwai asi ndichitobuda ndichitovhenekerwa ndikakura mota yandisinganzwisi kuti munhu wangu anondida sei akasunga fesi ndechingoti nhai mwari zvingwa ndiri kuenda kutonowira nari ndinodzoka here saka zvinongoda kuti mudedzedze mwari ramba muri mudzimba muchengeta dzimba chengetai dzimba musambochiva upenyu hwemahurehwo ona kwahunoenda ichokwadi aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka tinodara kuti vamwe vanhu vari kudzidza nekuda kwekuti vamwe vanhu vanofungidzira kuti chirongwa chino ichi ndechekungonakidza vanhu kana kungoti tichida kungonzwa kurarama kuri kuita vasikana vanotengesa bonde patouchline patinoita hurukuro inoi tinenge tiri kuda kuti vamwe vanhu vadzidze zvakanakirei zvakashatirei nekuda kwekuti vazhinji vari kusiya dzimba vachienda kutouchline saka tinenge tiri kuda kutiwo pane mumwe munhu nhasi ane pfungwa yekuti ada kuenda kutouchline anotanga anzwa nhoroondo yeiko kuti kwakamira sei matambudziko amunosangana nawo ikoko kana achinge anzwa yasarudzo yake kuti ndoenda here kana kuti ndoregera zvakafanana nemunhu anoenda kuhondo handiti munhu anoenda kuhondo anotoziva kutoti kuhondo kunoridziranwa pfuti saka ndogona kuridzirwa pfuti ndobva ndadinini ndobva ndatofa saka ndosaka tichiita hurukuro inoi kuti munhu atange anzwa kuti nyaya yakamira sei kwakamira sei kwandiri kuda kuenda saka so tinokutendai nekuramba muchitiudzawo nhoroondo yacho kuti zvinhu zvakamira sei kwakamboita sei wandoda kuenda zvinombofambiswa sei saka ngati pazuva imimi munogona kureisa mari pazuva zvendaa nekuti uri panzvimbo ipi kana tiri kumamaini uku ndogona torara pazuva chepoindi kana ma100 tinopinda 100 munopinda nema$50 ka vanhu 20 vanokwana ko kana kuchinge kusina mari muzuva munoti nhasi hakuna mari munenge kana kusina mari hauzoshayi 40 nakwakadhakwa kusina mari hauzoshayi 40 uchamhanya pakati apa waona kana 20 wozowana anekupa 20 akabatana nekuenda nemo night siku wese aiwa tinotenda right muri yezimbabwe thank you very much tinokutendai ndo chirongwa chetenge tiinacho manzwa hurukuro yenenge ndiri kuita namama pano ndo mafambiro anoita nyaya dzacho so thank you very much nekuramba muchititsigira nekuramba muchitisapota kana kachinge kari kekutanga kupinda pane chirongwa chino ichi usakanganwe kusiya wasubscribe youtube channel yenyu Teachkach MTV usakanganwe kubaya kabhero ako ndo kanoita kuti patinokanda chimwe unoyeuchidzwa kuti Teachkach yakanda chimwe chiri kupisa so thank you very much ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotewera mazvita.